Hello? Isikana maisbaruma. Naye asikana kumukadzi wemaifundisisha anga achiparidza nhasi. Asikana dei muzairera togara ankumba kamushairo kaanga achiita. Aiwa asikana kana chicha anga achiparidza ko iyo makeup ngemuroya asati akugona kusa makeup dara adzidzira kusa makeup nezuro manheru. Aiwa kana mashairo anga achiita. Hazvii zvaanga achipadzira izvozvo. Zvazvori ndatogara nemurume ndishona hangu ex yangu bhushuri paTV zviri nani. Aiwa kana hakushaira kaanga achiita kuya. Kuti wesirangu dzimungu ndamboitawo zviri sexy so kupadzira zviri sexy. Nai. Aiwa shuwa wazvinzwa. Nai. Izvo zvipetiri kunetsa topedza petu kuenda kuchizwa matakanya akadaro so. Chikumbonetsa. Maisbaruma. Aiwa takapfumidza dzimba matenga. Atizive pamwe murume wedu yazaba mufundisi wombe vakazizira vari mupareya. Arisi wiri weird. Pamwe izvo zvari kunyimwa. Murume wari kuhura gosika kamupadzira kwaita nhasi kanga achisvota unoziva. Chiko. Asi hatisi kubhadhira chemba yakakwana here. Aiwa ndaregedze mungwa kana asingati ndangu pa vamwe vandiparidze. Zviri nani ndingoregera achingoteerera vamwe vachiparidza. Nai zvakaimbodzi ramba chingoriparidza here. Aiwa ndatongokudza nyaya yezo dzekuti aiwa handiya kuchechi ndinotozviregera kauye kuchechi ndisakaraga kuti takabata chechi. Unoziva ndikangobva chechi yese inobva yatongobva. Aiwa mupagadzirisa kana vasingakwanisiwo mweya muchene usingaiti kuti vagona kuparidza ndavangoika. Haleluya. Sandi yakanaka magona mauya mukadzi. Nhasi handida kubata murume nemukadzi. Ini handisomboda zvokuti haleluya ndipe malove nemalikes ndowandiri kuda. Haleluya. Asina bhaibheri ndiani? Kana tasari pasaiba kwasina mubvonye kudai tanda madhimoni. Vabvonye. Vhurai panaka zvakarwa 17 verse 17. Mabaona here? Asingagoni kubvura bhaibheri amene zvake. Ndakutoverenga. Nhasi ndakubata vakadzi, munhu anenzi munhu mukadzi ane chitonyeni. Haleluya. Aiwa tataridza zvahaleluya. Relax. Alright. Ndi munyatso kubatai vakadzi. Hanzi iwe mukadzi rega kunyima murume. Mazvinzwa? Rega don't be stingy. Chivhare mabhaibheri. Malove nemalikes ndovanenge achipeda cheti nhasi. Amaifundisi ndipai mukana nhasi. Nyatsonipai mukana because nhasi dakumbovagadzisa vakadzi ava. Vakadzi imimi nesitonyeni. Ada kunyima munoziva mune vakadzi vanoima muzere muchechi kudai. Motane munonamata. Malove nemalikes. Motakuda kunyima. Mota anoti kunyima kana tablespoon yemafuta ekubikisa yosina. Kunyima vanhu kadzi. Asi bhaibheri ratotaura kuti zviri kuti usanyime. Ende handisanda kusvika pandoda kusvika. Itangai matoti go deeper. Go deeper. Nhasi muchanakigwa. Kutokurakidzai kuti zvakaoma. Unyima murume anoita kuti anga achagwadama. Achida kusasa. Ndipo kani kuti anga achatogwadama. Kugwadama 6 months murume ane zhara unge amene. Ndipo unonaka murume achita unge achichidonhera rute madzimai vanenge vari mamareceptionist kumabasa. Zvabverepiwo zourwawo paka kudza mhere uchidza maifundisi vangokudza izvozvo kuti handizvoni murume akururirai ndonyaya iyoyo yekuda kunyima vanonyima ava mani. Manje zvinoda kugadzirisai nhasi da kubatai. Unonzwa mumwe ndiye ane mbiri kungoda kurunga mama all night prayer. Kurunga ma all night prayer kuti ari kuziva kuti murume ada kumusasa, ada kusvika late ozotanga kunyahwira na 3 o'clock abva all night prayer because ari kuziva kuti murume ada kusasa. Asi kana iri month end manje unoona ndo paanenge achiwanikwa mumba achitisatisa kurara mudzimba dzedu manje kuti maona ipira zvazodai ndingari kurwara kwarwariwa. Uda kunyima munhu wemukadzi mune harisoni yekunyima unga amene murume hapane kunyimwa. Manje zvino anoenda maifundisi musatombofonera mafoni koye kuti handizoni nemurume ahuriwa ndo basa irororo. Manje chokubudira yangu ini nditone kodhi nemurume wangu ndikangonzwa so ndikasadza ndikangonzwa kuti zvoni ari kuti soti yanyanya mumuriwomo wayawanza ndoza chakachaya nhasi ndikumbobviswawo stress. Manje mumwe anobva atotofonera baba kuti baba wasvika here uda kusvika na 12 o'clock murume akarara kuti arare anzi anondinetsa idhimoni. Ndosaka muzokurwa maifundisi nditokudzai ndavarike kuti zvawanda zvikuti tichada zvikudzwa ndanzi murume avura kuti ndo iyoyo itirabhokoza. Musanyime. Nhasi ndakubatai. Kunyima. Asi munhu anonyima kudari so stonyinyi kudai so. Handisati. Oda kunyima kudari so. Manje zvino bhaibheri kutaura iyi. Ndanyasara usanyime. Kunyima amene zvako. Mumwe unotona anotoenda kumwedza hake se. Kuda kudzinga murume nokuti ngonhuwa. Murume ainge achatorara kuti munhu mudhaining nekuti ari kuda kungomudzinga nekunhuwa kwako kwausoda kukesa. Rimwe ishave mubva mutanzi ndiani madhimoni ndiwe mani we. Vanhu manasi. Unoda amene. Maifundisi ndapedza pangu nhasi. Ndapedza ndawadza wakadza uruwadzano. Izi vangu kuti busy dzekuendesa kumaona ipira kuza chiza nyaya dzawo chipandi chawo chemu. Murume anja kuita kuti ngachatonamata kuti ndokumbirokani. Go round. Idhimoni ripi ndiwedewo madhimoni. Maifundisi ndapedza ruwadzano runori. Musanyime stone niro harisi mega.
harisi rako. Alright.